Mangwana nakanaka muri Zimbabwe. Regai tikutendei mangwanani ano. Tikugamuchirei nekutenda Mwari nemukana waanotipa kuti titaure uye tidzidzisane nezvemaringe nerevolution yedu, tichidzidzisana on the drive yatinopanana ruzivo pane zviri kuitika munzvimbo dzakasiyana siyana nekutaura kuti project yedu yava papi uye tiri kuenda kupi. Sithanda ukunibonga ekseni sithole i-complain ekseni ukuthi sizame ukumixa masikhuluma ngeenkinga esinazo futhi masicommunicate nokuthi siqonde kuphi futhi sihamba kanjani. So sizozama ukuthi sikhulume ngawo wonke ama-language. Siyakwazi ukuthi inkulumo zaseZimbabwe ziningi, ama-language wethu maningi. Okuningi kungasiphica mhlawumbe ukuthi sichaze ngendlela ezwakalayo. Ngakho-ke sizozama ukusebenzisa isilungu sometimes, kodwa ngenxa yokuthi sifuna ukuthi at least nabogogo bethu nabomkhulu basizwe, sizozama ukuthi sifake neshona then nesishangani lapho ukuthi sikwazi uku-amukela abantu ababuya endaweni ezihlukahlukene. Unfortunately asikabe nawo umusa wokuthi sikwazi ukukhuluma wonke amalimi waseZimbabwe, but-ke sizozama ngako konke okusemandleni ukuthi izwakale lento esisuke siyikhuluma. Siri afsheni bomakweru, afsheni vana va Xikwembu. Ani lava ku vulavula hi mhaka ya ku hi ta sungula ku vulavula hi ti-language hinkwato hi kote ku ri van'wani va hi twe kahle loko hi vulavula. Hambi hi nga swi koti ku vulavula kahle, mara leswi hi swi kotaka hi ta zama ku vulavula ku ri hi twanane kahle loko hi vulavula hi tinandzu ta Zimbabwe, hi ti-problem ta Zimbabwe, na ku hi kote ku vonisana ku hi famba njhani loko hi ya mahlweni hi mhaka ya revolution. So hi khensa Xikwembu hi nkarhi wa kahle ku hi vulavula hi mhaka leyo. So hi ta vulavula hi ti-language hinkwato, hi vulavula hi mhaka ya revolution hi Xishona, hi vulavula hi mhaka ya revolution hi Xindebele, hi vulavula hi mhaka ya revolution hi Xitsonga, mara hi ta vulavula ngopfu hi language ya Xishona hi mhaka ya ku hi lava ku nabogogo va kote ku hi twa kahle loko hi vulavula, hi ku na vona vo fanele va xikhome lexi hi xi vulavulaka sweswi. Ni khenzile. So today is the 20th of July 2025, la sibheke khona ukuthi at least kumele sikhulume ngendaba yokuthi i-signal number 3 izosebenza kanjani njengoba singena kunyanga yaka-August. Kumele sinikezane indlela yokuthi sihambe kanjani futhi sizobe sihlobene kanjani ngokuqhubekela phambili nomzabalazo esibhekane nawo wokuthi si-effected the revolution on the ground. Tichange tichitaurana sevana veZimbabwe kuti tizivane ukuthi nekuzivisana kuti how are we going to move, tichafamba sei panyaya dzeku unlocka the signal number 3. Chekutanga chatoda kuzivisa vana veZimbabwe ndechekuti patiri kupinda muna August kubva musi wa31 July kunosvika musi wa31 August ndo patiri kutanga ku-unlocka the signal number 3 yedu action, and tiri kutaura kuti taka-unlocka iyo pakukuzivisai, but pa-action ndo patiri kutanga kui-unlocka ipapo. Tanzwa vazhinji vari kuti aiwa tava ready nesignal ngaiuye, taunza signal number 3. Sekutaura kwatakamboita kuti signal number 3 is going to work on the transport and mining sector only. Ndo vanhu vachange vachiactivata signal number 3, ichange ichicombina nesignal number 4, asi kana yatanga kuactivata paground muchabatsirwa nediaspora nekuda kwokuti signal iyoyo inofamba nediaspora. Nizobe nithola uncedo kulaba abangaphandle kwezwe kuze le signal ikwazi ukusebenza, kodwa-ke sizokwazi ukukwenza lokho uma senikwazile nina uku-activata the action on the ground. Nina
abantu esikhulume ngabo abasebenza kuma-mine nabantu abasebenza ku-transport sector. And ngakho ke sikhuluma ngisho nalaba abachayela izimoto zemshikashika ukuze nani nikwazi ukuncedisa, ngoba la bafowethu abasebenza ngama-trucks basebenza phansi kwe-transport sector. Vakomana nevasikana vari kushanda kuma-mining sectors, vamwe vacho vanowira ku-transport, tichitarisa avo vanodriva ma-trucks ari kutora ma-minerals kubva mukati menyika yedu achishandisa ma-roads akafa vachibuda nawo kakuenda kunze. Muchatora mukana iwoyo muchibatsirwa ne-diaspora from all the corners of the country. Tiri kutaura nezvenzvimbo yeSouth Africa, tiri kutaura nezvenzvimbo yeZimbabwe, tiri kutaura nezvenzvimbo yeZambia, tiri kutaura nezvenzvimbo yeMozambique. Tichange tichikupai kuti zvinhu zviri kufamba sei ikoko, muchabatsirwa sei, nekuti tikazvitanga izvezvi tinogona kuita dambudziko. For now ta-unlocka signal number 3 kubva musi wa31 July kunosvika musi wa31 August. Vanhu vari kushanda kuma-mines mese sekutaura kwatamboita tichiti isusu tine ma-demands edu atinawo. Chekutanga, hakuna mineral iri kufanirwa kubuda mukati menyika yeZimbabwe iri mineral, an ore mineral. A raw mineral haichatenderwe kubuda mukati menyika yeZimbabwe. Number 2, vese vari kudriva ma-trucks ari kutakura ma-minerals iwayo makananga kumabhodha. From 31 July to 31 of August, regedzai kuenda kubasa, nekuti ndihwo upfumi hwamuri kutakura ihwohwo. Zvipatara zvisina mishonga, mapurisa asiri kubhadharwa, masoja asina chikafu, maticha asina mari, vana vasina mabhuku, nzira dziri kukonzera matambudziko, tichiluza ma beloved ones edu. Ndiyo mari yacho yamakatakura iyoyo. Nemi muri kufa musina mapensions muchihora ma$200 US. Nevamwe venyu vanosuka ma-minerals vachipiwa ma$150 US, equivalent of 3,000 rands. Mari isingakwane kubhadharira semester yemwana kuchikoro. Iwayo ma-trucks amuri kudriva ndiwo ari kuva mari yacho ichibuda ichienda kunze. Saka izvozvo it must come to an end. Zvatatanga nemi, you are the backbone of the country. Please, batai signal, musarasa masaisai. Asi nekuda kwekuti isusu, we are not actually trying to act treasonous panapa. Nekuda kwekuti vakadzidza vamwe vedu vaya, munogona kuuya makutonzwa kuti vamwe vese vavharirwa zvinhu zvatadza. Tiri kuda kushanda a defined type of approach. Ndo saka takaita segmentize ma-signals edu into 10. Patinonosvika kunumber 10, kana government isina kuresponda, chaona kuti Zimbabwe inenge yava papi. Saka now I am communicating clearly. Vanhu vari kusenza kuma-mines, uye zvakare vanhu vari kudriva ma-trucks ari kutakura ma-minerals, it is your turn. Tatanga nemi, lock the screen and make sure hakusina a raw mineral iri kubuda munyika. That is point number 1. Point number 2, hakuna foreign owned company iri kufanirwa kuona more than 30% in the country. If it is not constitutional, if it is not in the policies, it is also the burden to the government to quickly operate and effect a statutory act which is going to enforce that.
but vanozviita vachitiwana tichiprotesta. Hakuna foreign owned company inofanirwa kuona more than 30% muZimbabwe. Vese vanhu vari kuuya imomo vari kufanirwa kuuya vachimeka sure kuti 30% ndo inooniwa. The other 30% must be owned by a Zimbabwean businessman. Sa hakuna company iri kutenderwa kuoperata muZimbabwe isina mwana weZimbabwe ari kuona an equal shareholding capacity, and the rest of the 40 must be owned by the government. Tichange tichimonita kuona kuti zviri kufamba sei. Kana pane panoda kuchinjwa, we are going to use the offices. Tichashandisa mutemo uye tichashandisa nzira dzinoita kuti vana veZimbabwe vabenefite. Therefore, nyaya iri kuitika ndeyekuti employment inofanirwa kubata private sector and inofanirwa kubata the government also. And pa private sector panofanirwa paine nzira dzinosimudzira mwana weZimbabwe, because revolution iyi nde-economic emancipation. Tiri kueffecta the economic revolution to make sure kuti we promote the economic emancipation. Saka tiri kutaura kuti hupfumi hwenyika uhu ngahusimudzire zvevana veZimbabwe. Saka vari kumaini, don't disappoint us. Takupai signal yenyu ndo yamuchashanda nayo. Signal number 3, no truck is going to go out kubva musi wa 31 August kunosvika kubva musi wa 31 July kunosvika musi wa 31 August. Hakuna driver anotakura truck. If you go and start driving, nzira dzamuchange muchifamba is not safe, because you would have declared yourself the enemies of the people. Ma trucks ngaapake muma mine companies. Ma trucks ngaapake muma mine companies. Asi kana mapaka munofanirwa kuita sei? Ndo panda kusvika. Tiri kuenda kuma offices ese at the Ministry of Mines and the Ministry of Transport. Ikoko ndo kwatiri kuenda tese, everyday business. Musarwa nemunhu, musaita anything. Regedzai kuita noise, no distraction. Itai zvamunofanirwa kunga muchiita, mukai muchienda ikoko muchinogara ikoko. No trucks must be driven. No mine worker must go to work. We are defending the national resources to protect the future. Tiri kuchengetedza, tiri kurwira hupfumi hwenyika kuti tichengetedze ramangwana. Ndo zvakanangana, ndo dingindira, ndo donzo resignal number 3. Hakuna ari kurwa nemi. Mapurisa edu, chengetedzai vana. Masoja edu, chengetedzai vana. Mukai muchenda any local ministry of mines, endai ipapo muri muma groups, garai ipapo, vasiyei vapinde muma offices avo ngavashande. But tools down from 31 July to 31 August. Hakuna anofanirwa kunge achishanda kuma mines. Kana ma trucks akashaya ma driver, ma minerals edu hasi kubuda. Tiri kurwirei 30% ownership of shareholding capacity to the foreign owned companies. 30% shareholding capacity to an investor who is able. Tinavo maZimbabweans vane mari vanogona kutenga mashares iwayo. 60% is enough. 40% must be owned by the government, and it must oversee. Vamwe vachazouya ma-investors vanofanira kuuya kucreate ma-processing companies, factories ekuprocessa ma-mines iwayo kuti ti-expand employment. Pasina izvozvo tiri kushandira dongi rakafa. Ndo saka muine nhamo dzichidai muchishanda. Izvezvi vari kugeza Chrome muri kubhadharwa 150 US dollar pamwedzi, which is peanuts
mari isingakwani chero kutenga chikafu. Imbwa yemunhu ari mu-government inodya over 3,000 chikafu. Chikafu chembwa chete. Asi imimi ndo mari yamuri kupiwa muine vana 4 or 5 vari kuenda kuchikoro. Tiri kuti pasi nazvo. Saka hakuna ari kufanirwa kuenda kubasa. Tiri kunzwa vazhinji vari kuchema kuti we are enemies of the revolution. Hatisiri enemies of the revolution. Tiri kuuya nerevolution but nenzira yakatarwa. Ndo zviripo. Asi hatisi kurambidza zvakare vari kuti toda kuzvitraya. Isusu we are going to make this thing clear. Hatisiri mu-revolution kuti tigozobvuta power. Tiri mu-revolution kuti tigadzirise nyika. This revolution chikepe ndo ngarava yaNoah. Ndo zvamunoramba muchinzwa kuti Apostle Mapoengo ndo zvavanenge vachitaura. Saka wese ari kuma-mines. This audio ndeyenyu. So toda kubatsirwa nevana vemedia. Vana vari kuita media tapfuma muZimbabwe, mabloggers mawanda. Tinozviziva kuti media yedu iri national ichange iri a bit compromised. But vana vemedia mafonzi enyu iwayo ndo media yacho. Endai pakaungana vana, make sure everyone is on camera. Every time kutanga pachisvika wokutanga fambai muri groups. Hamusiri kunopaza, hamusiri kunodzivisa vanhu kushanda, hamusiri kuita anything. Munogona kuimba, imbai. Nyika ndedu takasununguka. Tinoti tinotenda kune vese war veterans makasenza. It's fine. Now the battle is upon us as the children. Tisu tavane simba rekurwa vana venyu vamakasunungura. Nekuda kwekuti hatisiri kurarama zvakanaka. Asi marwire atichaita atidi kushandiswa kuti tibvute power chete. Toda kushandiswa kuti tichengetedze upfumi, tirwire upfumi hwenyika, tigone kuchengetedza ramangwana. Tisapotei tiri vana venyu nevamwe vasiri kukwanisa kuya paground vachashanda vari kudiaspora. We are going to give a map on what is going to happen. Hakuna mwana anofanirwa kushanda mine nekuti muvhu ndo mune upfumi hwenyika, ndo mune upfumi hunovaka ramangwana. Naizvozvo wese anoshanda anything chiri related to mine anofanirwa kuwana $1,200 as a minimum wage. Ndava iye ari kufamba ari kushanda pamwongo pane zamu rine nyatsu dzinoyamwisa nyika. Saka hakuna ari kushanda kumine, hakuna ari kudriver truck rekumine anofanirwa kuhora mari iri pasi pe $1,200. Ministry of Labor tinokutendai nokuti muri kurutivi rwedu. Mapurisa edu regedza kushungurudza vana. Masoja edu regedza kushungurudza vana. Tiri kurwira imimi. Ndo zvatakuita pana. Saka ndo mamirira zvakaita. Ngatibatane vana veZimbabwe ndo zviripo. Simba rekurwira hatisiri kutanga kuzviona. Youth inogona kurwira upfumi hwayo. Ndo saka muchiona nyika dzakafanana na South Africa dzakugara pamagedhi ezvipatara zvavo kuti vakuti the limited resources we have ngadziseve vana veSouth Africa. Ndo kunonzi kurwira upfumi hwenyika ihwohwo. Hatigoni kuita hurumende inozviisa padambudziko. Commercialize that government. Chinomboita kuti muregedze muri kumboita basa rei. Commercialize that government. Kwete zvenyu zvamuri kuita izvi. Muri kuzviona kuti matambudziko ari kuramba akakura. Chamuri kuramba muchiita ndechekuisa mataxes. Izvozvi zvimombe dzakubhadhara matax. Apa muri kuita corruption kumusoro, kuzasi vanenge vachiita corruption. Izvozvi kwane machief vari kutorera vanhu mabhuku emota because mabhuku emombe. Nekuda kwekuti vanenge vachiti uyai mubhadhara matax. Unobhadhara tax yemunhu nemwana mudiki chaiye ari kunzi ngaabhadhare tax. Mombe ngadzibhadhare tax. Standing ngaibhadhare tax. Chii chamuri kumbonyatsoita. Saka aiwa yasvika nguva mweya werevolution uri kusweepa out the country.
We are going to minimize chaos as much as we can and make sure there is no loss of blood. But the pressure is gonna mount. This is not treasonous, it is patriotism. This is what is called patriotism. So zvese zvimataxis zvekuti munotaxa vanhu, munotaxa mombe, munoti radio license ngaatengwe, mabhadhara license radio, zvese kutraya kupinza mari mumaoko government. But this is not the right thing. If the government wants the money, it must work. This is what we are going to do. Saka zvese izvi tiri kuzvinzwa. Tiri kuita matambudziko zvakare ari kuitika munzvimbo dzakasiyana siyana. I think the audio ino iregedze kurebesa. Regedzai tiite segmentize the presentation ino. I'm going to end it here. But tiri kuuya kuvana vari kubira vanhu. Sandawana, Mimosa, nekwaseke, we have got outstanding issues dziri kuitika ikoko. But pachange tichitaura zvamanheru, tichange tichitaura kuti tiri kutaura nezvei. Pamberi nerevolution, pasi nezvigananda.